Tenzi werunyararo, tenzi werunyararo, tenzi werunyararo, tenzi werunyararo, tenzi werunyararo. Lusaifunga kuti kuba murume wemunhu inyore. Ungoba murume wemunhu ungowana peace. Waungoswera uri mundege. Wakakombwa nemazirume. Mazirume asitombore echipostora rungotsvaga mari yemurume wako. Murume wako ari kubira nyika. Ukona kacheni kacho. Une nhamo Lucy. Apa baba wakafa musununu. Hauna kana kumbopiwa time yekuchema baba wako wamvanzi kwira mundege. Une nhamo Lucy. Mviro dzekuba varume vevanhu wazviona apa chibereko takasunga ufa wakaita mwana. Une nhamo Lucy. Upfidze matadzo kuba varume vevanhu. Une nhamo Lucy.